Topinda zvedu. Pinda. Andotuma nanchakubva kugeza. Yeah. Asotuma kaiwe. Ya ntuma ni masini. Kana vanhu varambana vanofana kudzisikana zvinhu zvawatindi yakatanga nazvo. Hai marambana zvine free. Marambana zvekuti uyanoida sese ubva usvika pakuzotora embo manager. Ya ani mama asachi embo ne jacket ya. Ya But ninda kutoda kaiwe. Hai uri mafadiso ye. Ani ukuremember wakambondonera ndichigeza mse ndiri kumba kwefriend. But zvekuti zvandakupindira mushawewe. Takutongodanana kaDecember wesu tichita zvatinenge tichongoita ona manje kuti unodana nini manje ai inonetsa kuambirira so ai manje ndinonetsa saka manje pari kunyarei wakambodonerera ndisina kuchigeza kaida bali zvatongopera zvakadaro wambozanchiudza kana friend mufeso kuti ndayo zvinhu zvezvekuti mamistake anenge atongoitika zvokuti ndeda kumhanya toilet chichi padini padoko tingodanana izvi ona kadirika kamanyika ayo yatingaita ndekuti iwe netitongoita mabest ona kuti tidane naibude kuti tidane naibude waidana nemufeso wangu mufeso wangu to takabva tese takura tese kuti unozvarwa naye no takura tese tijira tese aizoti tidane tingaparadzana ushamwari nekuda kweruyo aite manje but yatoita ndekuti iwe unoita best wangu ndotongoti imwe ndozonga chingorowa ma 1 aiwa kana ngazvigare kutaure manje aiwa kwetoti ure isecret yedu andikona ndangokipa secret yoti masini chete kuti tidana ne December weso tiri tese tato tese aiwa kani iyo ndikuti iwe chingoita best wangu zvoti tidana nendo isiri kuita ma 11 because waidana nemufeso wangu zvikusikana makamitira konengoni unomusikana here ai msikana wangu ari pazima ai amese mnomwe tenge tisingatodedi zvikuita zvemabhebi zvinodhura ne vanhu chizanzidana naye ne vari kuZimbabwe munguziya here kuti ari kuitwe nemafudza munhu izvozvo wakuda kutondikanganisa mafungiro but iwe tatongoita best wangu ndozonga nichingodayo 2 minutes izvozvo ndaramba aiwa hapana manje ngachingodana nei iwe nemufeso wangu handizvo pamwe unodhura shaini kudani ndisingatongoita best iwe ndatsongono ndokutengerawo doro pamwe tongoita tizongoraya saka indudi ndokubata masini ako ndasiya zvatongopera zvakadaro hapana but wakanyanya usazodze kashamwari yako aiwa handine nazvo